ndikati ndizvitaure ndonzi give Ndonyepa. Ini handina kutorwa, asi takarovana ndikaimhanyisa unosvika pasi pemvura. It was in the year 2008 ndiri kumusha kwedu kwaRisape. You know, our homestead is 400 meters from the river. Every Wednesday taimuka mbudzi 1 yabiwa, yavhirwa paruware. Tikatomborowa mwana waSabhuku tichiti ndiye tamusvikira achigocha nyama. Akatotaiwa boys, iyi katsi yedu yamuka yakafa iyi. Tikati unonyepa, katsi haidyiwe. Takazobvuma atiratidza musoro wayo, but anyway, ainge atova blue black kudhara. Ko taizivei kuti nzara yegorero yainge yarova nepasi pemvura. Pandakazoona mbudzi dzopera, ndakazoronga kurara mudanga rembudzi 1 Wednesday. Dzakati dzakuma 1 AM ikoko. Ndichitodzirwa zvangu ndakarara pamusoro penhoko dzembudzi. Apa ndakatotsamira zvangu mbudzi. Ndikaona there is something unfamiliar chiri kuuya chinenge ndaimboona kuhope. Ndakamboti chipoko, ndikati no man, chipoko ndakambochiona paTV hachisiricho. Ndakabva ndati mbudzi yaita ngonono muromo mba kubata, ndobva yavhunduka ichivhura maziso yakanditarisa. Ndobva ndaizevezera munzeve ndikati sirika, pano paipa chimbomira dzungu. Yakagutsirira ndokubva ndobva ndainongedzera kwaibva neshura riya. Payakakuti kutarisa yakabva yafenda. It was my first time yangu kuona mbudzi ichifenda guys. Ndakava nekutya kukuru ndikati if I die tonight. Ndiri mufudzi akanaka. Ndakaona munhu ainge munhu akabata rusero ruhombe rwaive nezibakatwa mukati. Akasvikoisa rusero rwuya paruware. Ndakanyatsocherechedza ndikati uyu haasi munhu. Maziso aipenya paaivhenekerwa nemwedzi muchena. Apa ainge asina tsoka, but ainge akaonda nenzara. Nechimwe ndangoti uyu handirove. Akasvika padhore danga ndokutanga kuvhura mizariro semunhu aisagona kurara sembudzi. Ndakamboedza kudzora mukumbo asi apinde mbudzi asi zvikaramba. Ndakazomboedza kuridza mhera asi it was too late. Akapinza ruoko mudanga ndokunditi gumbo mba neruoko rwaitonhora semazaya echando. Ndakabva ndati me. Zvikanzi what kind baba wangu ari pasi pemvura iwe. Hakuna mbudzi inochema zvakadai. At that moment ndakabva ndaziva kuti yaive njuzu. Ndakabva ndairova double kick. Ndakarara kudaro ndobva yawira kunze kwedanga. Goromera rangu rikati rabata. Ndakamuka ndichipwanya danga yakabva yavhunduka. Payakaona kuti paipa ndobva yabudisa gaba remagiki muhomwe. But I was too fast. Ndakabutsura gaba riya barandowira mumunda. Zvikanzi nenjuzu iya sorry. Bandati putsek. Takarovana 2 hours nani stop. Yakazopukunyuka ndokuti sporo yakananga kurwizi. Bandati teki nayo. Ichisvika padziva mvura yakavhurika bva yati bvo kupinda. Ini bandati chubwi kutera. Ndisu teki pasi pemvura ipapo. Ndakazorwadziwa patakazosvika kwayaigara, yaive nherera uye taive same age mufunge. Vabereki vayo vakafa zvisinganzwisisiki, ikasiyirwa nin'ina 3. So things were tough. Yakazoguma yakutouya kuzoita mari chokumunda kwedu tichipa mbudzi nenyimo dzekudya. So muchangoti give Ndonyepa.